Da free manje kunyasutaura. Da free. Da free manje. Da ve free zala. You know, da free manje. So, hande kumbati muyase kurukura. Ene yaso nukatoda bongo hugo. Enchimbo mema kaona wanega. Ndapeza man. Yo, ndapeza. Ndasaku. Sorry na nambomisa. The guy timbotaura fairness, guys. Just fairness. Mnoziam life kam. Ukangotsita vanhu zvakanaka soka, vanhu vanoshanda zvakanaka. Pane vanhu vangu vachitatelisha uchashaya mabasa. Basa hapana ronzi basa rinoshayikwa. Ngatisanyeperane ukadzamara waregedza vanhu vachiku ill treater. All your life you will be ill treated. Let me give you an example. Mukomana akatadza kumita ma expectations ako. Then what mukomana uyu anchadi kudanana naye. You understand? What vanhu ukaramba mukomana uyu uchaonani. Vazhinji vakapedzisira vapinda ma relationship nenyaya yekuti ko ndichaonani. You understand? Know your worth. Munoziya brand rinonzi Queen Tatelicious. It's not 2 months old. Brand rinonzi Queen Tatelicious. It's not 2 years old. It's 7 years old. So it's an institution. I've been entertaining people for 7 years. So ukazoona imi tikuenda kumba izvozvo daona kutorerai iwo maningai regalia vanatami moyo vachipiwa mota isu tiri kupembedzana regalia unotoona kutoti you know it's not fair. Zvakafanana nekuti tikatora Toki, tikatora Sandra Ndevele, tikatora Baba Ashero, not even mentioning Toki or Sandra Ndevele, Baba Ashero. That man should be honored. Macheso shouldn't be, put like that. Kind of change brands of brand ambassador of ambassadors. Macheso should be one. We need to honor. Baba Ashero wafa. Condolences. Let us not treat each other like that. It's not good. So kafana nekuti pa post ya ja praise na madam boss. Vangada eva isavan they say papo. So that we work nicely together. Not kuti ja praise ndiye akanyanyokosha, madam boss ndiye akanyanyokosha. Brand racho tunozokupushira here nyaradzo. Nekuti akutoziya kuti munokoshesa vamwe muvakoshese. It's not good. Vanhu ngavaiswe pamwe chete sema brand ambassador. Yes, vanozosiyana masalary we know. But isai team pamwe chete achikutanga tinotendo ija praise tozoenda kuna madam boss Baba Ashero what voiswa panzvimbo 1. Kwete panongowanikwa vashoma vanosarudzwa. Hazvina kutombonaka izvozvo. Tinawo madhenda ariko kumba uko. Inini kana ndataura kuti ndinakumbirwa ruregero vanhu vakanditi ndakunzi thank you, vanhu vakazonditi thank you, then we move on like that. No. You don't force people to say thank you. Muupenyu munhu akatadza kuita thank you ndizvozvo. Square. Inyengerero Tatelicious unoshaya mabrandi ndiri type yekushaya mabrandi. Kana zvanetsa kandobvisa burugwa ndonohura. Kwandi type inopererwa inini manje. Amuswa ndikubva kubasa. Andindi kutobva kubasa izvo. Ndakwenda kumba. Andipererwe. Hura arimbofera kapererwa kana zvakadii. Ndiri manager uko. Ndangoenda kunongomema 2 minutes. How are the people doing? Manager. Ozgo Tatelicious bwe kabwandi rangomina. Imi time shame. No one wakatanga nezuro kuti unoti uyu akatanga nezuro. Tatelicious has been in the game for years. She deserves to be said just a thank you. Because baba no print ndikudana kuradza madhenda ariko kumba kwande kumba. Munoona madhenda akanyorwa mazitangu Baba Tanya Queen Tatelicious. Baba inoitisa madhenda wao Queen Tatelicious. Vedwe vana Toki. Toki, you have been in music industry for years. Zvinhu zvinooma vakomana. But please musaite kuti matalents enyu ange marengenya. Unofa kwadya ne maveji. Pano kusikurodzidzwa. They should. It's much better. We learn. Tatelicious akataura and things changed. Thank God for that. Tatelicious spoke and things changed. Thank God for that. They should change address. No, kungo madam boss ndo wanopost kwa. Koso ja preza. Then isuri gari ateta kairo. Amuna kuona nchichema saure. Amuna kuona it's just what it is. You understand? Hamuna kundwa nchema sauro.
Amuna kona nchema sawu. Ndakapfeka rigalia. Ndakati zvangu zvaita. Tukanzi chino mama. Tungochitambisa zvedu tine vatinoda. Chiona tami moyo. Zimoko. Mpishi motambishi choto zvakanzi akazokwirwa kadi. Imi zvamuri kuziya formula madikuro kumadhende kwedu kutokwirani. Varume vari kumadhende mascrapesa tokwirani. Zvinotoda vanhu vanadudza ivo vasina choice. Kunokwirikani kokuya kunyaradzwa kutoti tingatomira pamutsetse. Kuzimoko hamuna kuona varungu. Nokwira mabhokisi. Ande kumba dano kubvura. Ndokandibata nazi ndikuzvipisa ini. Ina handina mangwana handinyengerere. Vese vanouya vachiendeswa madhende. Vese vanoshanda neni mabrand vanoziva kuti Tatelicious anokwana. Ziyai kuti muri kushanda nemurwere weAIDS. Nde brand dzangu dzinongodambuka 2 minutes. Handina izvozvo ini. Time. Kuswera kuda kuswera kutya vanhu. Wozviya ndiri kushandisa wifi yekubasa kapa. Mira izvi. Ndichinje. Kushandisa wifi yekubasa. Ndina kufona. Hello. Yeah. Yes, hello. Pano uri kungofona zve 2 minutes. Kwani kutofoneke? Kwani uri kufona zvaite? Aina ndinyengerere kutaura chokwadi. Ndakadziswa namai vangu. Ukaona pano panzvimbo usiri kupiwa respect, suduruka. Kune vanhu vazhinji macelebrity ari kungoda kudya. Ina ndidye love nerike kai. The mansion inoda kumantain ndine mbwa 3, ndine mwana 1 mukomana giant. Handidye my love nema life guys. No. Zvinoda vanhu vachida kumwe ndakamwairwa 7 years ndichamwairwa. Ngamba ndaita dzungu nema love nema life. Ndavachinja address. Aya zviri kungonzi time akakwirwa kako pane kusiri kukwirwa vanhu. Vanhu vazhinji vakangopinda vakakwira pamusoro nekukwira hazvizi zvitsva izvi guys. Atingati munhu ane beche rake anoita zvaanoda. Zvatogona kana beche rako richikuburitsira zimoko mota mpishi yatami. Ona zveduwo izvo. Handina hangu akandikwira uko. Asi kuzidai paina akandikwira. Uzadza imba nemarigare muchazviona kuzadza imba. Asikana thank you inotadzika. Ukoona vanhu vanenge vachiposta vanhu ameno vari in charge nema social media pages zenyaradzo. Enzanisai vanhu. Get it from me. Enzanisai vanhu ndapota we. Iye kuti ninga kakosha kudarika ningi. You miss it. Because vamwe they just listen to Toki's music. Avatodi kutonzwa kana nezva JP. Amwe they just love Toki. Tenge nini song ya Toki waenda nenyika, I love it. Japreza, yes, I listen to Japreza because of King Mshapaidze. I respect Japreza. I listen to them both. But some people are, choosy. Let us be honest to Nyaradzo kuti they don't miss it. Tiri kudzvinyirirwa neZanu PF. Atingabva tadzvinyirirwa nevamwe vanhu vasiri venyika. Please. At least we can say the truth. Yeah. Vazhinji vari kungoa vachingotambiswa hapana chiri kubuda. Takaitaura nyaya iyoyo kuNash TV. Nash akataurwa ikanzi Nash iri kudzvanyirwa. Muri kumboona maviews ekuNash vakaita malive. Hakusisina munhu ariko. Vanhu vakatamba nazvo izvi. Kungoti vaimbi vaane nguva. Sandra Ndebele ane makore mangani achishadabura. Ane makore mangani Sandra Ndebele achivhura makumbo. Ufunga kuti Sandra Ndebele ongonzi anga akasungirira mazambia. Potadzowo kungonzi iyo same post iyo yamatenda mabrand ambassador ma official. Muchiso ma unofficial isivana Tatelicious. Kune vamwe vakazoita dzungu vakada kuti batsira. I may not you how do you put it. But atina kuita dzungu senge nini? Ndakaprintirwa rigari. Vanhu makanotora shinda dzecompany makanodhinda mazita angu. Maifungei. Aifunga kuti ndozonyararidzwa manje nekuti paiswa zvidhindo neshinda. Yini manje. This type you tsvage mufoni yangu ndiconnecte ku wifi kuti hapeno ane shungu dzazvo ndaneta nazvo zvokushandiswa ndisi type inoshandiswa. Kutaura chokwadi naye cross bible. I'm not. Senge ini zvangu. Ndiregerere Jesu andisi type you. Ngoda kuti mungondinzwira utsitsa mawe inandisi. Zvekuvhiringidzwa akuchinja ningi. Mirai ndichinje panapa.
ndishandise just kumba ande zviri kumba hanzi vasina wifi imbogara ipasi anditi muri kuzvinzwa asikana nevakomana nyaradzo inoda kuudzwa kunzi delay nevanhu zvakanaka vapedza vaimbi vese vachingonzi spotlight nyaradzo is not been on social media kazvokuti tinobva tavati they are virtual gurus no ende hakuna kana chiri kubuda ikoko because ndikatonzi basi anenge akatondinyorera email achiti vanhu kandiitarise satidika izvo zvekuti vanhu tinoita zvemanzi hati vanhu havasi kubhadharwa here something like that people are working for free ini ndobhelieve izvozvo it's not good mufungi post iyo ndatozoiona mazuva doko dai ndaiona makuseni ngadai ndavava vachiri kubasa vaigadzirisa hazvizi right nani chadini kuti vanhu vonotozomanikidzwa kuti tai thank you amuziye kuti humility is close to godliness if you are humble you will go far kunzwa mamuningi wacho kana wakubvunza mutupo unofunga kuti ucharespectwa hapana kana ndionewe kamndichandibatsisi mangu ndasari nazvo zvemazambia zvo ndaini ndina kana chekunyengerera handina Tatelicious zvinoshayiwa kushanda naye ini type inoi zvaita sei aiwa hazvina kunaka mufungi izvo kaizvo izvo akamva apindura akandipindura basi ndizvo ingeri message yekutanga ish akamva andipindura good day aiwa iziriyo ini tindaenda kutaura kamadhimanzi angu akazotadza kumitwayo ndakati email ngatiiverengei tese because unoita madhimanzi ka ezvaringo ndezvekare kaizvo todai tibvise light ndakati hai boss basi ndimutozwa izvi zvedu ndezvemusi wa4 May takutopinda July hapana chakabuda ndakati hai boss basi I spoke with the Nyati boss that I'm appointed as Nyaradzo, so he agreed to my proposal, hence you saw me endorsing Nyaradzo on all social media platforms. I am truly a force to be reckoned with, but I have to know what are your expectations. From my end, firstly, I will host you on my live show with the hope of getting more people hooked on Nyaradzo brand and products. Ndakutaura zvangu ndaenda kuWhatsApp kwake kubatsisi mangu une WhatsApp futi kam ndakataura zvakawanda nemurume iyo waitongonzwa toni yemurume kuti asi kutombokuda ipa Nyaradzi pepo zvindaibata hangu ndakavaisa patambo ndakati gorera ndinokunyandurai unokutiza uko mutupo vanobvunza vanhu mutupo vanenge varoyiwa mabvunzira anoita mutupo kambani yese ainge achingobvunza mutupo ndiani zvino mumwe musinomboti shiri musinomboti matemai musinomboti dziva nechikudzira mutupo wangu chaiwo chamunena mazvana ndikufamba namatemai ndochaiyo ndiye wawo apa hakuna zvisvinhu zvakangobuda zvakangonzita ndachida kuraidzai kamaconversation amatara nyika ndandambovabhuloka baba yavo ndobhuloka vanhu kanyi kandienda vabhuloka neakaundi ipi kandiendoko ndandavabhuloka baba ivava handina kana mangwana handinyengeredza ndiye muridzi wekambani yaasekuru wangu here fana toita kambani ndaasekuru wangu kambani yacho pokuti ini amusati mandiziya Tatelicious izi kambani yasekuru wangu yekuti mandaramba ndakanamirirai kandinyasi kuradzai ndakuradzai vanhu mune Tatelicious akazviapoinda handiite madhodhi iwawo handi kuFacebook munoona conversation so that vanhu munoziva kuti ina handina dzungu ndiri papi kwapa ndavabhuloka wamatara nyika kandavanibhuloka ndi ndione conversation yavo ipapai toenda papi kumanblocked settings ndavabhuloka nguva yeko nchamboziya blocking ndovanibhuloka vari papi wamatara nyika handina kwavabhuloka ida asi vandibhuloka wokusaidi kwavo ndivanhasikana iakaundi ipo blocking anoisa ndavabhuloka zvadi naime zvamuine munyama ya vamatara nyika vari apa
ndandawabloka andinyengerera ndiri munhu asinganyengeri ndo zvandiri ndakuno unblocka so that tione mamessages andaitaura nawo maoko angu achembera mapiritsi aya mapiritsi edzi maoko achembera this one ati munoona zvinhu mameseji handizi munhu anobatira zvinhu pamusoro mameseji continue is Tatelicious Philip yajo emakaunti ndeipi kuindi kushandisa ndikuda nhengizve ndikuda tasanberry auti mungoonawo zvenyu ndobloka vanhu wena namangwana settings blocking iri papo painobozondinekawo ndazandiripa aina ndina mangwana mataranyika ndandawabloka kwese chaiko handina kana mangwana ndichawadzokera futi ndandanowabloka handidi zvekutemeswa musoro ndiri munhu wemapiritsi mufunge ndiri munhu wemapiritsi Philip mataranyika awarapa tatatichi message mameseji ari papi kwashabatirese copy account ipi best ayo chiona manje tamo mameseji handei zvedu takatangira papo tinyasoverenga zvedu handina dzunguka ndamataranyika muridzi wekambani good chakatanga chaitika ndechekuti vhidhiyo yandakaita iya yekwasauro haina kupostwa kupeji renyaradzo nditi haina kupostwa kupeji yenyaradzo ndamba ndati vanomhoresa vanhu stereki vaigara vachingonditaudza zvangu opane pakataurwa nyaya yamadam boss zvikanzi hanzi chiko taingotaurawo zvakawanda vanotaurawo nevanhu hapana dzinyaya dzataitaura nadzo kunze kwebusiness zvedu tinganyeperani takatangira papiko handikuwa zvakatangira zvakawandisa but anyway ngatitaurei ava ndamataranyika muridzi wenyaradzo totanga chichi please send me mazambia maduku and what my name is Queen Tatelicious. I hope and if I could have your contact, just general talk that yes we can, you are such a darling, post our address that our password fantastic. Thank you for calling Mambano, organize a parcel good, you are such a warm person, you are welcome. Tunakwenda go brand ambassador the papa yakataura yes apa tapewa ambassador pawakataura tinyasodzika zvedu yes ish I spoke with Mabo and I want to do a live video about Nyaradzo. Can you please give me the contact details of the marketing manager? So a lot of people want to join your funeral policy, but I don't know how to direct them. So it's more wise if one of your joins me. Can let me ask him to get in touch. One respect show. Well done, boss Philip. I spoke to Batsi ushu ndiani kakasunga zvinhu. Iye Batsi anonzi Batsi nichamugugla zvino. Uyu Batsi uyu ambanzi, so he is now sending pakataurwa kapa. Let me ask him to contact what thank you Shishi. Well done, boss Philip. I spoke with Batsi. So he said he's now sending me paperwork and company policy so that I am back on my on being Nyaradzo international brand ambassador.
bhora mberi nyati. Vamva vapindura zvakanzi zvakanaka. Look at him. Muri kunzwa? Ndakatoitwa brand ambassador nemuridzi we company. Ivo vaamatara nyika. Zvakanzi zvakanaka mambano. Bhora mberi sure. Handisi international brand ambassador. Ndandati well done Batsuyu. Ndowe ma paperwork. I spoke to Batse, so he said he's now sending me paperwork and company policy so that I embark on my being Nyaradzo international brand ambassador. Bora mberi yashukanzi. And that everything I touched turned into gold for sure. That's the truth. Shukanzi zvakanaka mambano. Bora mberi. You have supported from me from the very start. We are a tag team. Damataranyika. But tinofunga ndiye akaomesa zvino ameno zvatori musoro wake basi. Zvakanzi yare zvakanzi we are a tag team takutonzi. Vamataranyika vanga vakatozvibwa. Zvakanzi we are kama Zambia aingo requesta nevanhu vese but takabva taona mukana katakati tema brand ambassador ndozvinoita vanhu vakangwara singazivi kuti vanhu aingodishwa mazambia. Zvakanzi our friends must be our friends also including Madam Boss. Vanga vakutaura kuti pachikuru kuti chiregedza kupisa Madam Boss. And that she's family, don't worry, I will smoothen the relationship between Madam Angasata Mamira Satatang on the poster Nemanyasa and Neshwambo Shaki. Paka poster Neshwambo Dakachura Okam. Shukan's fantastic good morning Wamban. So I changed as Zakadaro Chimano Morisa fan, one Morisa fan, one Morisa fan, one Morisa fan. Tatas were in the Mapepa school, yeah, and I made a Mapepa. Then that Panapanaka was in the team. The professional in and tourism and the antithesis which you wouldn't even in my company. As she's a course department, can I tell you professional? We do professional, and he's professional also. As good men who can go to finger. Then that thing, I forwarded this message to Boss Bats. I have a very high visibility, and the currents in today's virtual world is social media. Then that what people fail to understand is the essence of marketing in business. A lot of people who are HIV have never been included in anyone's business because we come from a culture where we stigmatize HIV people and not include them with working with them. Nyaradzo has done well in the sense of getting people who are HIV positive to get funeral policy before they die and not burden to why should you paperwork takangomirira paperwork zvakanzi namataranyika vakamva vapindura zvakanzi I'm sure they are working on it. Paperwork inotora gore rese takangomirira akuti murisi wauzi Sweden ndakadinda ndakuora moyo ngomoreswa kungomuka uchingomoreswa zvinhu zvisina paperwork ndandakuora muko ndakungopindurawo zvakwazi kuti kuchiko paperwork. Because I queen, I know I checking on me. Takatanga mswa for me. Tamswa 12. But check out paperwork I sat ya uya cake paperwork. Paperwork I sat ya uya. Yere I sat ya uya ndungu moreswa zvangiwe. Urukungo moreswa paper not paperwork ya buda pai. Andi murukona. Saka zvizi zvinhu zvekuti azizi zvinhu zvekuti ndakangonyuka ndakati wedwe unenge wakapiwa promise asi hazvina hazvo mhosva aumanikidze mukomana kuti akuroreka komana kana asingatode ukatongoonawo kutongopiwa masignal. It's a sign. Move on. Pane urombo vanoda kunonyengerwa ndina urombo wemazivisi kana spotlight with Tatelicious and what you do. Ndinopinda manje. Pekisa kamera pakana aini. Ndakaona zvakanaka zvakawanda mpenyu wangu andidi kushandiswa. Ndakarepwa ndiri mwana mudiki fani. Kuda kungoita moyo chena. Ndakarepwa na sekuru. Anjadzi amai ndakazadzwa chirwere. Andidi. Moyo chena. Zvakanaka nyarara. Nyarara. Takanyarara izvo tingokwata naunkondombera ndidii. See zvondifungidzisa zvakawanda izvi zvekudzinyirirwa izvi. Wakati Jehovha. Takungowamwa mapirisi acho sina kana kuapura. Saka vanhu we let's build
nina hangu zvenyaradzo nini ngavaite vane moyo nazvo inatisisi wozi ukanga wakukumbira vanhu havana kana kumbonyora kana kumbobvira wamboposta papeji tichitendawo kuTatelicious vakatiitira vhidhiyo yasauro kana amene aita izvo zvemanagement but vanoruza vanhu because ndikuenda nemahuri angu ende ndofamba nemahuri angu manje takutotopusha timbonodzwa zvekudhafu simogeni kufamba nemahuri angu toshanda nevanoshandika nawo ziya muupenyu izvozvo iTatelicious aida unokwana maiona conversation muridzi wekamba tichitoisirana mahatsi nemahatsi tichitoti kwandiri kuisirwa mahatsi nemuridzi wekambani ndapinda kwandiri kuisirwa mahatsi nemuridzi wekambani achitoisa malafu nemalafu wozoona zvakadai wozoona papostwa chapreza namadhambosi asi Tatelicious mirira nguva yako chasvika imi vanhu havatienzanisana chandonyanyomirira chekuti ndomirira gore zvadi vatienzaniswa pasina ruenzaniswa aiwaita izvo nevanga vachimama kutaura vai Tatelicious andangokwana maiona kaconversation I hope matora mascreenshots nekuti ndaitopiwa mahatsi time mamoyo ayo ekunzi we love your work, welcome on board, we love your work. Nekumba ndikudriva mishana foni yangu isadoni hatidi kudzanyirana handidi kudzanyirwa zvinondifungidza zvakawanda ndakaabuswa ndiri mwana mudiki abuswa kwekwe inyaya dzengozi nyarara tisiye ndamunhu mukuru now I know right from wrong waumba ndanokuradzai mazambia utekwa wemazambia ungoumba utekwa iye batsi wacho iye kana kudii vana mebho vandaitaura navo mebho ndofunga akambatorambisa kuti usataura naTatelicious mebho akambatomiswa kutaura neni batsi ndiyakazvikonzera batsi uzvo kune vanhu vekuti unenge warekomendwa naaamataranyika mukona amataranyika vaitoda kuti ndiite brand ambassador inini vakati we are now a tech team aona vachinyora vakanzi we are now a tech team amataranyika dai vaisada kuti ndiite brand ambassador dai vangotaura kuti taanawo vakwana atamataranyika kuti paperwork iri kugadzirwa nabatsi ndonyo batsi uyu batsi simango uyu batsi uyu chandikudza kune paperwork yako zvikanzi manje batsi akambva andifonera zvikanzi vana madam boss vanhu vese vanoita mabrand ambassador they work for free. Mungataure shuwa kune munhu ane following inenge yangu kuti I work for free. Musadaro vanhu, musabate janki muchidaro vanhu. Andinamboti ndoshanda for free. Ndakamirira paperwork haina kuuya. Ndakazenge ndakunzi chinyora ma expenses acho zvakawanda kana imi isizvo ane pamwe pekuti unoda kushingirira hazvifambe amwenewe hazvifambe andekumba kwangu ndikunopinda mumba mangu handisinopinda mumba memwe munhu ngandipinde zvazvo pandiri pano ndiri kutenda Mwari wani am 30 years veduwe ndakapiwa imba naMwari ndikapiwa mwana naMwari ndine mbwa nhatu ndine amai vanondida ndine mafenzi anondida chandinobva ndanyanyovavarira china imasikana nguva yangu inenge isati yakwana imi mbwa ndidi chandiri kuziva chavari kushandira ivo vanhu vana tami ubrand ambassador wavo uri kuoneka apiwa mota mbishi pamwe tofira mazambia ukaona toka akapfeka ipista unofunga ndiyondo sister unofunga ndiyondo sister akapfeka ipista unofunga ndiyondo sister unofunga ndiyondo sister mufunge zvakaoma akabopeswa akaita kuti kubopa nayawe asvika pamuzinda pamambokadzi andemba ukaona toka hazvina kumbonaka mufungi handimaona kuti sei ndandine ukasha ndakangopromiswawo asi nozine mukomana nichakurora apana chinobuda komakomenzi ari papiko hanzi kuramba kwevakuru tate even zvekunzi vana madam boss havabhadharwe kwaisada kuti uite yes handimuri kuzvinzwa ozinzwa nokuti Tatelicious ndaona macomments Tatelicious mirira no there is no one who do live shows like me there is that I know that's my department ukati sadedzere mazuva ndikuwirira nevaneighbors
That's my department. That's my department. In my live shows. There is no one who does them like me. There is no one. So I should be given, a legend treatment. The pampa penguin. Garden rangu rose. Ngochani zinoda marose chinobvira. Marose isai. Baba anzani opuwe ushingono. Opuwe wane marose wo. Tozvifarira fana. Nasi holiday. Adedza na neighbors. Ari kungodyira isusu vanoti ushama mavheji angu ari kuita zvakanaka. Tinorima kai. Ndakazanganisa mavheji nemadoma nemaonion. Maonion nayo. Mavheji nemaonion nayo ndakaita maavocado andiri kutorima iwo. Handorima pamusha pamambokadzi pano. Ndiri pamusha pamambokadzi atizoite noise nenyaya kuti takuwirirana nemaneighbors. Hatimva taiti we vanhu vechiswedish havana noise. Mukazoti uyo wokusweden rimwe makore vazi vanhu vanoda noise. Vanhu vanoda ndisaka muchiona ndichikwama kana ndiri mumba umu. Itondo zvatajaira kuAfrica tinokwama tinodedzera. Uno hakudi noise. Mutaurira pasi. Mangwana zvangu Saturday handisi kuenda kubasa ndiswera ndichicheka zvangu lawn pamusha pangu. These are blessings I thank God for. Zvekuda kumva ndada ku ndisiye zvangu. Taona zvakawanda zvekuda kumanikidzira pausiri kuvhaliwa ndakazviona zvangu basi wacho maybe wandaitaura naye ndakamva akatwa communication inga maybe akanzi tikakuona uchitaura Tatelicious akamva abloka kuemail wanchataurira maybe zvinotogona kuti munopasimuka seka because institution live show iri kwandiri anti ndimi munoita mashow pamafacebook nayo covid iri kumuka ichidzokera ichimuka ichidzoka andi mune muchishanda pakazara vanhu dzinzoka zvidunya rikati burise maningi matindodiko mazambia ndopisa nasi muSweden vanhu vari panze saka ndogona zvipisira mufireplace ndikandabhedha ndabhedha ndozvandiri vanoziyai kuti muri kudhira nemunhu akati makambani anotadza kushanda neni handidi kana musingagona kushanda nevanhu gara kuno isusu tinoita nonzi equality kana usingagona kushanda nevanhu gara warega kuda kusukuru makandiona ndichitenderera ndichimhanya mumastreets emuSweden ndichichema sauro izvozvo pana akazviita hapana otadza kana kuti thank you chai yakanaka sure tine mabrand ambassador akawanda Tatelicious isu hatichakuite official but thank you for representing us in Europe. Chiro hasha chaidzo chiro munhu uine hasha dzinoserera nekunzi thank you. Aiwa mabrand ambassador edu akakwana tinavo vakakwana but thank you nekungoti thank you. Ngaiwani ndo video yandakaita yekwana sauro ndakatoita zvekutofosa kuti ko hamusi kushare nge wanga usina kuiona ndakatozoita zvekupusha kokuti aufa yesi mwanangu ipopo tadzoka mwanangu nenangu mbonotarisa vanhu zvisiwo kumaswera sei asi mamarara echibubucha ndokupe mabhonzo musandine sendakaneta ndichikwidza nekudzika mastairs kudzingira nguru ndichimbonetseka tichingobva nemadhiringi kubasa ka thank you. Aiwa thank you yakakosha. Thank you zvakakufanana nekuti kana wakachengetwa pamusha pevanhu mai vangu takakura vachichengeta vanhu zvisingaite vamwe vanhu vakachengetwa namai vangu vakatadza kunoita thank you vari kudzungaira mumamano wasikochiko zvonzi asi wakarerwa namai nhinga usei usina kuti thank you yakakosha. Mira ndikupe mabhonzo mugare pasi handina kana tsimba vakomana musandijambire bubu musaende pamasofa apa ndabvisa machire pamasofa musaende pamasofa ina ndikupe mabhonzo wanangu masara mushe iwe ndokuroa stupid unomirira kupiwa tadzungurei munomirira kupiwa handidi vanhu vanenge zvigontoto mirirai kupiwa Bruce ndokurova mirirai kupiwa garai pasi kutu garai pasi ndiani mukuru Bruce mirirai kupiwa wanangu
Passenger. Papa. Chichka. Niende zotena kamera mumhori 7. Namgabas. Garabas iwe. Chimoje one. Tini kamera. Mhori 7. Temuchichi one wa mama. Mushi one bubu. Msagare pamasofa apa ndabvisa machira ndinoti ndinoita machira arohwe nemhepo panze apa ndozovadzosera handidi nemasofa iwawo handidi kuti vagare garai pasi chikirai pasi vanangu handika maita kubochika chichikai vanangu maiyo vadzoka kubasa ndomba mangu muno am grateful God did me good saka zvokumva wada kuda kumva wanyanyi uda kuti pamwe vanhu pamwe iwo vari kupfekedzwa mazambia vari kungopiwa mari dzemakombi handisi palevel iroro ndidi kuitiswa ndine mansion anodzidza iko kukoshesa umwe aiva how is Mandela vese varipo tikudya zvacho munhu unongodzidzawo kungoitawo munhu handina kumbotuka mufungi ndangouya nchiti imi takaimirira thank you ainambobvira yambouya patazoona vana madhambosi achinzi mwana waRoyce kutosvika kwako pakutonotsvaga nana mai vamadhambosi kunofukunura kumakuwa kuti vainzani kunofukunura kumakuwa kunovatsvaga asi isu anana mai vapenyu hatina kana kumbotendwa kunzi mwana waVirginia akatigonera hazvina kunaka handi makandiona gore randakanzi ndamamira vanhu vema250 unodzika pasi peumambokadzi kuti vedu we ndinokumbira uriregerero dhuze kuvhurika kuri kuita upenyu hwangu kufamba kugara zvakanaka kwandiri kuita kuno kuregerwa nevanhu vakandava ndakatadzira andikunzwa pakapoya machinde pai ini sorry malfunction hairdressing dhuze vanhu vakandiregerera zvinhu zviri kundifambira unoziva vamatara nyika muri munhu wechikuru kugunurirwa nemunhu hakuna kumbonaka zvamaitoziva kuti Tatelicious chinhu chakashoreka kumaindishandisirei unobvunza mubvunzo iwo kuti ko maindishandisirei kana ndiri chinhu chakashoreka but icho chinhu chakashoreka ichocho chinodiwa nevanhu amatara nyika ndoshanda nevanhu panapa vanhu vanondida vakandivhurira magetsi ndavharirwa magetsi muno ndadyiwa mari nemuNigeria vanondida saka mungade zvenyu kuita look from outside muchiti ndakashoreka asi ndodiwa nevanhu for sure you did not do that post well ini mapepa angu aiwa ndakamba ndaine times kumirira paperwork taamuna June akupera takatanga kutaura muna May magonya nyokura zvinge CNN here zvekuti munotoda gore rese kugadzira mapaperwork ndisiyei zvangu kambani ine 20 years yagoita kunge CNN ine 100 years paperwork yabva yatora mwedzi neusiku kuti igadzire paperwork ndakabva ndanoita mufungi ndikuratidze mazambi yacho mukazotatirisha anotaurisa ndokuziva ndikandikuratidze dzutswa dzacho vakanyora zvinhu kunyora kuti Tatelicious nekuti ndofunga vamatara nyika vanga vataura kutumirai paperwork zvazvarambwa nevamwe vanhu batsiwe chaitsvaka fotya yangu zvangu ndagara pasi togona kaindise foni yangu apa ndibvise bhutsu payangu yakakura kamentese kuupstairs kuti handina kusiya ndakavhura mahwindo yukuno ndazongobuda kakubasa ndakumhanya ndandiri palive kaino makombo aiwa upstairs kuti ndakuvhura mahwindo makombo imi atoki kuita yondo wapiyo zomba ndo zvimapalazo zvayondo but anyway wachatengerwa mastand asi sitatotaura because vanhu vanenge vamirira hanzi pisa tate izvozvi aiwa nchanzwa kuti vanhu vari kuti chii handingamba ndariekta nekuda kwehasha sezvo ndichishanda pane vanhu ndonzwa kuti vanhu vari kuti ndipise here kana kuti semunhu anoshanda pane vanhu isa hatidi kuriekta nehasha asi kungoti handichashandi
Yeah, that's all. Nekuti relevance yangu guys kudiwa kwatopedza kudya mwana uri kumhanyirepa anditsvage chinhu chekupfeka mumusoro relevance haisi kudiwa ba asi zvekuda kubva tazvimanikidza kupisa ndounzwa vanhu kana vakati pisai queen ndopisa vanhu vakati musapise queen tomira ndodhilawo kana nevanhu zvima ndaita kunge hame nazvo kunge am the El Shaddai ndodhilawo nevanhu handiti tatinzwa nzi these are how people are don't be yet. Yes, tate wanzi hauna kukwana na passion ataura futi nhasi anditaura zita rangu rini ndozonotega wana akati ndokufa wani madii kubvunza kuti date rekufa nderini takatorimira kuti date racho nderini nekuti chingoripoka kanenge kakundidoka panganaika kandibvirira vanhu vanga vachazotaura kuti Tatelicious anga achida kukwana kwana ndosaka ndakuratidza ndakati maconversation aya andaitofungidzirawo kuti pamwe ndiani pamwe zvazviri straight forward nekuti munhu CEO webusiness haangatadzika kutaura kuti aiwa hatingashande newe ati takatonzweyana wetag team CEO webusiness handimuoni saka zvakazondikachikamadza kuti zvadii but inini kana ndatongera ndabhuloka vanhu ndozvandiri handinyengerezvezve kuzi munhu unosimudzwa naMwari munhu asimudzwa nemunhu ba munhu anosimudzwa naMwari hamawe tatsoka kubasa rebusiness nditori mani ndiri madhoa akoma neamazonditi magara basa age right zvakanaka wangu zvakanaka ndaedza kurega ndikuradzei mazambia yacho asi kamunongondiudza kuti todii nawo makati sevhai queen taichi ndomunhu zvangu upenyu mina nditori mazambia Jehovah, where you are. And I told you I don't want to go to and they can tell me so it's in Yanazo. So that Tatelicious I can go to me was Zambia is what as your brand ambassadors. Yeah. Change your moon one is. I'm going to come out. What I say. Pass. Sit down. Sit down. Put a display so that the camera just work there. This. There is a display. And then I have this display. Look at the old drama way. Ngataure zvinhu kuti Tatelicious akaganira but zvimwe zvinobvisisa iwozvo ngatibatanise vanhu hai ngatibatanise vanhu ayamamaska akazibabata nyara dziri and I do so.
Queen Tatelicious. Queen Tatelicious. I'm going to move on now. Mozondiudza kuti ndatadza here hama ngokuti Tatelicious watadza taura kuti vanhu vangoona muZambia kuti anasi zvazvichiri zvabrand ambassador anomuona nditini kamera niyasoonawo vedu we izvo Queen Tatelicious izvi Queen Tatelicious nyaradzo abatanya nyaradzo abatanya nyaradzo Queen Tatelicious nyaradzo Queen Tatelicious nyaradzo Queen Tatelicious nyaradzo Queen mochindudzo kuti Tatelicious akaganira ishimwe shetishi Queen Tatelicious iwe putseke sa zvinhu zvangu pahembe dzangu dzakanaka dzandakatumidza chiro wasinawo kundita thank you asi zvinhu zvakanaka akarongeka zvangu chiro wasina kundita thank you zvese izvi mundiudzawo kuti Tatelicious ndakaganira papi ndiri kukunzwai muri kundituka mumacomment section Tatelicious akaganira zvakatumidzirwa neFedEx izvi ndaganirawo papi iwe ndokurova iwe gara pasi dzikama iwe ndokurova iwe ena gara pasi uri kudzunga ive pahembe idzo dzidzi nizira nadzo andimazvona ndisapisa nai ngazviwande uzinzwa kuti mazambia pfupfuwe mazambia isai ngazviwande mazvona izvi Queen Tatelicious zvakatonyorwa zita rangu zvodai pakauya Zambia one net-shirt aiwa ndaiti ndiri mugurumwandira but vakati iwe ndambokura ende papo uri kuitei papapo ende mazvona isheti Queen Tatelicious ishi musapisa iwa tipise ngatimbomira but kuti ndichava nemoyo wakanaka wekuti you know zvazofamba sei unorwadziwa muupenyu nyaradzo batsi uyu chingotienzanisawo vedu post iya ukadai mangonyora vanhu vese inikunodhingwa nababa macheso inikunodhingwa naroreni kuyo uri kutsvagei ikokweyo wese munhu nekuti tinokumirirai mufunge pamakationa tichienda mumastreets tichinochema Sauro kusimbisa brand renyu nyaradzo zvino inini kana thank you chaicho pandakaita video ndakatozoita vekukomanisa kuti ko haufa ko zviri kufamba sei hazvina kana kumbonaka mufunge nandi musati daro mufunge tinenge tichitoda kutoti zvinhu zvenyu zvienderere mberi asi amen shanzwa vamwe vashanditumidzira mari yecompensation Queen sorry tinokupai ukacompensation ngekuita sorry handimberi nebasa unonzwa zvinhu zvinenge zvine mari mukati zvakanaka unenge wakunyaradzwawo nemaUS asi zvakangobvira kudaro kungoti mashetani musazotaure kwamusina kuswera munongotoro macomment section mandiri kutuma kuti ita zvona zvitori nemazita Tatelicious mazvona hamawe handiganire vakatotora nguva yavo vachigadzira zvinhu izvi vana Lorraine Guyo nanatoki vari kungopfeka zvinhu mazambia izvi zvine trademark yaQueen wenyika achitwamawe handina wandatuka pano ndangoti tienzanisei please hazvina kunaka aiwa haukumbireka kurespect unofanira kuti kwamugari pasi asi mvura iri panze enda munongomvura unongo enda munongomvura imwai mvura chami hatisuda kuita noise ndavhura madhoo imwai mvura mupinde mba uya kubvisa mabori mwana wachikwera chii kuri kufara kudaro ikakiyowikandikubonda kwadzi isi mwana bruce
Amuti chambire mese. Chakwana chipa. Bruce uchadonedza phone ine muswa. Zuku yakumashira uko. Unodonedza phone. Chibvise mabo. Chene mugara pasi. Chene mugara pasi. Takumeto ni 2 minutes ngenda pasi. Bruce garai pasi. Jehovah. Zvakaoma zvakatumidzirwa ishe. Nyara dzwe. Dzimwe musi queen kana makuita live paper yamupfeka reds. Wozindochema kama celebrity. Saka vanga wanyasona brand ambassador wozindochema ma celebrity anenge pasiwa paye. Ndinochema ma celebrity. Saka vakavanyasoziya kuti zvino amen omfunge. Pakadai. Atombodainzwoso. Kuti kosu chapresa. Kosu madambos. Ndovega. Anana choki uwani ngakaremerwa ne 2 meters dzejira. Unongotisa tese ipapo. Unonita na yawe. Unzwanzi kupisa upise zvinhu zvakadai. Unototi kana ingadiwe. Kwanditi makaito effort. Chiita yeo kazvinhu zvikufamba. Paperwork yacho nanasa isati yabuda. Batsiuyo. Batsi. Chino. Watipo specific. Chino ndakazopesera ndaneta ndakati. Tikunyora zvinhu zvinokwana wedzera zvinhu. Ini. Ndazvishaya. Kati kunondigereni kuSweden. Unomboati Bruce ibva pafoni papa. Enda unogara pasi. Uyai pasi. Andikuvhare. Uyai pasi. Unotodzuka ande pasi. Damisa ribasa. Zvakaoma. Uyai gara pasi. Chana kuwana kuti wakagara pasi. Ukadzungara mari unogara pasi na Bruce. Wakamire. Andisi vanhu vagare pasimba. Ndokubhambura nemupama. Chine stress dzema thank you ari kuramba kuuya ma thank you aya. Vanhu vakatora nguva kunodhindisa mazita kuda. Umva zvishaya. Vamwe vanongonyarara vanoafira mazita iwawo. Ziya kuti mazita angu anga ari pamachira. Kunzi sure. Ndine transparency. I'm the voice of the nation and nyaradzwa angu nemachira. Asi atingapise mufunge. Tusingatimbomire pamwe mangwana ichi. Pamwe mande vanodi. Vanomuka vakatinyorawo. Muwedzere munyasonyora zvakanaka. Zvinamboti ndiitira mushini. Handina wandatuka. Asi kuti ndichaenda mberi. I will demand respect. Respect is end, ne? Zvakaita zvakashoresa kunzi Tatelicious zakatadza kuendosa brand. Hapana mufundo. Takaita zvinhu zvakanaka mufundo. Zongosiya maspika ndakuda kubasa. Maspika, mazambi. Zongosiya maspika kunaiswa pachi. Zvakaoma please mandiwe. Upenyu. Mazvona. Amwe vanhu vanongotsenda kunyaradzi kusina kana mari. Nozvifira izvi. Machira kuwanda kuti ndipedzera nzvimbo. Pasina kana sendi kana kuti ndikushanda nemakamanda. July ndine makambani akaona muchaona. Tine about 3 companies dzandakatotanga kudzandata kutosaina macontract. Takuziva. Very. So you need to know. Saka July ndechidresswa futi naJanjam na Cynthia uyu. Yanenge achindidressa ndichatumira masize. Ndine tape measure ndichambva ndatotora tape measure. Nasi ndine katight. Ndine katight. Kuti makumba gara akabatana so that zvimukati hazvinyamba zvanyanyopiwa freedom. Unogara ukabatanza makumbo. Hata kamuchema usauna. Kuti mtu anochira kudhavhusi. Vanhu vapinda expense dzekusenda zvinhu zvese. Ungotadza kungogadzirisana. Queen tine urombo. Ndaitaura namabhero ndaiwirirana naye. Hamene kuti mabhero asi makamuta achataura naye. Mabhero ndainzwa mwoyo wangu kufara mabhero. Mabhero uya akamva anzofunga usataura na Tatelicious. Ko makamudarirei mabhero? Ndaiconnecta muna mabhero enyu.
They connect more. She's sweet. Talk to me. Mabiru. They connect more na mabiru. I mean, to akamudi. Kana kutaka zingwa basa. Kana kutaka njusa tauri nini. Because imi weka isha tu in the through. They connect through na mabiru. Batsu. Trust me when I say that I know my people. And spiritual discernment. When I talk to you, I see things. Danzigo. Husband or wounded to go. Ma vikunge skin ye kamba toto is gatum blogo. Kurungundi tukire equal and mango Tatelicious and Ganira. Scapane was not one of Zambia Pakawi. The guys are going to die. Second, that the Gandidi. Again, that is the one Mufungi. And I want to want no Ganira. I got 22 minutes. And this was to meet when you guys say, I want this from Fungi. And I want to meet was skipper in Zambia. Skipper in Zambia. I think I cannot dinner zita. Sure. Sneaky shashing me light on bay. But the just were cast up who come there. No, she would have done. Story good. Story good. The moon will be fire. Okay, the one good day. I was saying, you are waiting. Only walk around. Oh, listen on that. Hansi, ma skipper mangan 1, 2, 3, 4 ma skipper. Nema sheta. And those no figure on a silver to position. You should figure on a silver. She not blend ambassador. I can't wonder no actually to my plate. But amen. No moyo unozoti kana pasina motivation yemari indora moyo. Hanzi kuti pamwe unyaya gender iwa gendere vaiziva kuti ndakasvaka ndiri murume. Asi unonzi chi pamwe zvinogona kudarana ndiri zvaizvo. Asi vanotanga vatarisa zviri mukati. Pamwe zvakaitwa namadhambusi. Because vanotaura chaivo vanoti madhambusi anorara nekwaanenge achishanda nawo. Anyway, bechi rake my rules. Ati chero vaida kuona zviri mukati. Andina kuwata. Ndingona mutungore message anga achitaura namatara nyika professional. Ndiri munhu ari professional. Zvine mari mukati ndine professionalism. I know tomorrow. Iwo gara pasi wa mwana ogara pasi udzunga nini. Munondizadzira mvere ndati kiri namba muno. Munondizadzira mvere gara ipasi mba. Maitwa sei? Amen, master. These are generals. Welcome, Dink. Ati visetisa. Ngapise vanhu vakatora material vachigadzirisawo kwako kunopise chaunopisa. Katimirire pamwe wachatinyoropa ni. Chatinyoropa chidziro chavo asi zvekuti ticha mwoyo wangu usisina kusununguka so. Neno asindanyatsozoitwa soft tongue. Mukatumidzira Mabel akataura neni. Mabel ndiye angatondiita sweet talk. Mabel ndiye angatondiita sweet. Izveva ndaidzira naobatsuri. Ngari cold zvisingaiti. Vatsangari cold. Cold ndiye anonzi batsimango iyi. Cold. Ndiye anoaprova maambassador. Kana kuti anenge achida type dzinenge madam boss. I don't know, but he was cold. Lukewarm. But when you haufani kudaro kana uchishanda navanhu vanenge ndiri munhu ari, you know. Amen. Aneta nazvo izvi. Ane 7 years ndiri apa. Apanofanira kungoitawo ino credibility yekuti ane 7 years vatpano. Hanzi ko zviri kunzi vanhu vese vakaisirwa mazita 1 queen vese vanga vakapfeka aiwa indaradza vanhu conversation. Vamwe vese vangadzakaisirwa mazita indaradza vanhu conversation. Nemuridzi wekambani. Achitoti international brand ambassador bhora mberi uya nawo tag team. Achichirega kutamba muchitaura madam boss. Ndaradza vanhu conversation. Handi mati vanhu vese vanga vaine mazita. Indakuradza conversation yauna CEO. Conversation nemuridzi na patron a doctor nyati
What's next? Rebut. By the way, I'm a national debate champion from Mazoe boys. So don't think you can come with points which I cannot rebut. Bring them. I showed you evidence. Exhibit 1, where I was showing you the conversation. Rebut. Or give me more. Give me so that I tell you. That how comes now square. Social media uraisa wana wazhinji. Wakaona murume uya akazouraya wenda kunozviuraya. Anomusandaro, be nice, eh? Be nice. So one of the chibuda said, hey, and Chisingabhadhare, be nice. You never know what people are going through in Zimbabwe. Be nice. And Zinon, Queen Vuraima line Tifone. Home dog phone. Mnaisere phone phone. No speaker anymore. Ay. Ay, when the chapel is coming, one more time. Yes, let's go on. You're not we want out. Ah, on there. You was some which comes chapel money. Oh, no, okay, which come on. No, okay, which for you. Couldn't get a name. Couldn't get which one. Catch up your woman. That has been in my doctor. Who day? Because I love bleed. So I come from here. And I had to be very much. I try to phone. I should call my phone. No way. And she never can put in with us for mutation. I didn't have to bleed as that's now. It's in narrow. It's in narrow no pain. Hanzi vakoshe iko iwo mati mufunge kuti munhu muna mangonyora madam boss chete unge ndo vari kushanda mufunge esa inge ari ku Nigeria ukachita zvaari kuita isi tichimhanya mberi nebasa andinambobvira ndakamboona pandakaterwa apa pamwe pakanyorwa post dzichitendwa. I'm sorry Nyaradzo, pane kwandakati ndipopurireiwo, pane pawakanyorwa vachitenda kuti Tatelicious atigonero post yaita yaSauro. Ndiudzeiwo because ndezvamuna mei zvaSauro zviya. Ndipupurireiwo munozotatelicous anorutsa kutaura. Ndipo pane pamakaona pakatendwa mambokadzi wenyu kwandisina kutenda. Katinzwe. Hello. Hello. Hello, Queen. Yes, my love. How are you? Tiri munyasha muri sei? Ndati Nyaradzo ngaitendezve. Pamwe pakatendwa ndisina kuona, pamwe pane pandakanzi thank you ndisina kuona. Pane pazvake pakatendwa ndisina kuona. Aiwa, Nyaradzo ngaitende munhu anenge aitira basa wakamanya mustreet yeSweden paya. Ndo zvanga ndichitaurawo izvozvo asikana. Handina hangu panga ndakanyorerana nawo pasi kuti ndaida kudaidzwo. Asi kungoti thank you aizi yakangonaka, especially kune munhu anenge inini. Handizi munhu nje asikana. Aiwa, isu mashandiro Nyaradzo hatisi kuanzwisa nekuti Nyaradzo kuadvertisa kwamunenge muchita kuya kwere munenge muchivaitisa mari handiti. Saka sei vasingabhadhare zvaitwa nemunhu? Aiwa, ini kubhadhara hatisati tasvika zvidu kumastage iwawo nekuti paperwork yanga yakanzi ichatumirwa yanga isati yasvika. Ipapo ndinovachenura. Pekubhadhara hatisi kutaura pekubhadhara. Asi kokutiwo ndakangoitawo video zvakanaka. Pane pandakatendwa. Aiwa, ngavasachinyangadza isusu. Nekuti satingasirei kuti hanzi vari kunyengana namadam boss. Toda kuti Queen weda ise thank you. Zvechihure kusaidha hatina basa nazve mahure izvo. Makavaona vachinyengana namadam boss zvine umbo here asikana? Tati, zvechihure hatisi kuda zvekuti munhu aite thank you. V11 acho makaona here? Hatizodiwa nondati ini handisandazvinzwa madam boss kuti ndaenda inokoziva kuti madam boss vakadana namutarisi vekuNash Pains. Iyo V11 ndinayo ya madam boss pavaidana nemuridzi weNash Pains. But zvekuNyaradzo izvozvo handisandazvinzwa. Mune V11. Handina V11 asi sei varivo vega vanyorwa ipapapo ini mese
muchifamba muchimhanya muchidikitira mumastriti muchisanganisa machende mustriti muchimhanyira kuita nyaradzo. Sei musina kuturikwa? Reason yako inonzwisisika and I support your reason. Say vanhu vese vari kungobvunza kuti sei zvichingonzi Madam Boss yega. Say why ndapa tuna kuti Monday tichimuka tione panyorwa ndi thank you queen wa global. Tiri kuida thank you yoyo. Yes, zvakanaka. Wani tataridza vanhu hembe dzakatumirwa, handi dzakatumirwa dzakatonyorwa unzi Queen Tatelicious baba atanya. Pane chatadzika. Aiwa, hembe takadziona dzakatowanda. Bhero rese bhero rese rekutumira queen kuSweden. Iwe uchandidzingisa basa iwe. Ndatodzingwa basa kare. Wakuda kuti vachindidzinga squared. Kapika katatu kaviri. Iwe chirege kutaura marabhu kuda. Aiwa kandzingwa formally queen wangu mani. Ndadzingwa formally iwe chirege kuramba uchiisa moto. Ndadzingwa formally. Takamirira formally. You know, asima facts anongoda kungodiswa. Isutati post iyo iya. Pongoiswa Japreza na Madam Boss vanatokita vao vanhu vaviri parudende rwese rwatiri kuona nemazambia. Vana Rorain na Peter De Wamoyo na Sandra Ndevere vanogara vachiacta. Panongonyorwa isahwirawe but Japreza na Madam Boss hamva watorerwa wachinyorerwa mwadi. Unoti kotatadze Japreza sinzi chaunga chinenge changu. Aiwa kakwinda panaka izvozvi kakuremerwa nerigaria 3 meters munhu mumutetete 3 meters reto dikirikini. Apaka uya bhero. Hanzi bhero. Paka uya bhero. Mahura. Zvakaoma. Aiwa asiriwe chirega ndipo vamwe mukana vataura maita basa ndandichinetseka ndiri kubasa. Ndikati pamwe ndatadza. Because alright, sweet nditore munhu. Hello. Mirai ndikusei loud, just hold on. Mirai zvenyu. Hello. Tiripo asikana. Pane pandatadza here? Yes, pane pandatadza here asikana. Okay, queen. Yes, taura yasikana. Aiwa, hapana kana pamatadza queen. Tikutoshaya kuti komatadza pa. Handiti. Pane pamakaonekwa zvakanzi thank you Tatelicious. Anzi kune mwana wangu mukomana atumidzira mapicha. Tanya ari kukura asika. Yowe. Tanya akura kudaro. Hai Jesu. Mwana wangu. Atumidzira baba wake kanifundira mwana wangu. Kanitumidzira mwana wangu. By the way, unei mwana wangu asikana kani. Unei mwana wangu ari kubukwa mbuya wake. Unei mwana wangu atumidzira picture kani. Unei mwana wangu. Ndayarudza asikana. Mbuya wacho ari kuchengeta kani. Onai kani mwana wangu. Kuzvara kwangu. Zvandiri mubereki wowanai vedu we. Zvandiri mubereki. Mwana wangu. Kandimunzwe mwana wangu. Kandifonere mwana wangu. Nditi muri seiko. Futi. Ska. Tanya anoziya pekunditsvaga ndikuda kunyaradzwa. Ndiri kumbotsvaga baba wangu. Mwana wangu asikana. Aisukupinda anyway.
So again say inonzi next I was supposed to do this, but it's an opportunity to just talk about vabereki vari kudiaspora. Again nditore imwe phone yangu ikandinzwa. Hello Queen, zviri sei? Yes, asikana muri sei? Tiri bhuva. Queen, ndiri kuona sekunge vanhu ava vane vanhu vavo mufunge. Handiti. Saka ini ndizvisudurudza handiti. Nekuti mabrand ambassador acho avawandira. Wese mucelebrity wese vakuda kuti aite brand ambassador. Zvingazofamba. Aiwa, zvizofamba. Nekuti vamwe vacho vakanganisa vachatadzawo kuvabata zvakanaka. Nditiri kutaura imwe chete kuti ngatienzaniswei. Handiti. Vavawanza kudara vachagona kuenzanisa. Vakusarudza manje. Kwakungoiswa vana vaRoyce. Ivana Madam Bosa. Shakauma. Anyway, waita basa sweetheart. Waita basa. Musanyanye kunetsekana zvenyu babatanya. Akura mukomana tamuona. Akura ka vedwe ari kufona rega ndidaire phone yake ari kufona. Alright, we need a bowl. Okay, love you sweetheart. Ndiye ari kufona. Yes, mwanangu. Hello. Anyway, this is a good point where I have to tell you another good news. I'm now the brand ambassador Weinonzi Taura app. So I'm going actually to use my vouchers as the brand ambassador for Taura app to call my son who is in Zimbabwe. I was supposed to do a live the beginning of July, but I just saw there's a need because network is quitter. So I'm gonna take my other phone and I'm gonna use the Taura app. And this Taura app, it works for people who are in South Africa, people who are in the diaspora, UK, America, vaneva ku Zimbabwe, not vice versa. You have to be out of Zimbabwe for the app to work. Ska unenge uri out of Zimbabwe, for example, Botswana, uchifonera muri kana kuti hama dzako dziri kumusha. Ska inini I am the new brand ambassador where inonzi Taura app. I am going, let me just do the honors of trying to call the CEO of Taura app, and I will just surprise to say I have decided to say so that he confirms and we move on. Takato sainirana ma contracts, Jakato sainirana ma contracts. But I was just still waiting for my t-shirts kutashike but everything, my contracts, everything, Takato sainirana. So God is opening doors for me. So I am the new brand ambassador where inonzi Taura app. Let me try and look for Makwira meeting so that ndafonera Tanya with my vouchers. What's his name? Yeah, this one. Let me just talk to him. I hope he answers. So I will put the link of Taura app on this live, and people who are interested, they then go and register. It's an odd hour. It's not coming in, and it's not going on. I don't know why. It's not even ringing. I don't know. Is it my network or his network? So let me try to take my Samsung and I do the Taura app, and I'm gonna call my son using my what? So I'm gonna be speaking with Tanya using the Taura app. So I'm gonna put all the details so that people
who want to use the services, you'll be using it. It's very cheap to use Taura app. You just need, for now, it works on, you can download the app on Google's, Google Play. Where is my Google Play? Because I sat here up, my iPhones. So you have to go on Play Store. So then end up Play Store panapa. I need to connect to the Wi-Fi. This phone. Just give me a moment. So that Tifoni Ritanya Timbos got Tanya Akadi. And iti. We all want that. Is it? We miss our boy. He misses me too. So Tambata die. Mandela, go sit down. Then we want to download Taura app. So God is wonderful, eh? Mandela if Apple won't disturb Android. Apa wava kumushandisa iPhone. Wakupinda Android ya damu. And I need to try again. Then Taura app. Then we install Taura app. Taura saka izvenyaradzwa vanhu vari kuti kwawandisa vanhu vari kutongondudza saka ndodini zvinhu zvinaimasikana nongozozvipfekawo Taura app ndaiona ishi ndakutoidownload so that yes, this one we are now installing it and we are now calling Tanya. Hanzi mishearing you speak with Tanya, you miss it. You can put me again to try chair. Tell anyone who so whenever ku diaspora, please join the Taura app and I'll give you the website how we are going contact details on this live. And I got to talk brand ambassador for this Taura app for the next year. So I'll be working with them. Sakabara kuchinja zvinzvese, vari kuchinja maposta avo yese, vachisa my face, you know. So we have already signed the contracts and things. It's working. God is opening doors for me. I'm grateful. It's okay. There are people who are seeing that Tatelicious is a force to reckon with. There are people. Hans, how old is Tanya? Is turning 15. So I'm now putting my Taura app now. I'm downloading my Taura app on Google, on Android, not WhatsApp, Google Play. Yakuinstalla. Hansi kana kucheka hoso. Let's just wait and see kuti zvichafambiswa sei. Anyway, andinambofara nazvo ndangoona ngende kusideline wa ngipa mwana madamboso anenge vachitoenda vachitotaura vachitoda amushandisei asi musamupe chinhu, you know. But you know taira apa kungarire munhu wani. Saka uchiona kune ve live show vana Tatelicious, kune ve maskit, kune ve kutamba, kune ve chi. Hazvingaite kunge uri wega. Takadzinzwa zvenyaya dzamakamboitirana naMaititi, and it was the same. Maititi aingochema pane company iya yekuita zvema residence permit ku South Africa yakazoonekwa madambosi wako asi ndimaititi wange watanga nazvo, you know. Unobvunza hazvina kunaka madambosi. You cannot be you only. You cannot be you only. No, don't be like that. Shanda nevamwe zvakanaka. Chireyo ma live show kutori neumwe anotitawo ma live show totofara. Kandise namba dzangu dze 079 04699291. Tifonere Tanya, sign in. Tifonere Tanya. Please wait. Tifonere Tanya. Go TikTok anzi Chico. It's now getting in. Please check your connection. Connection yangu on 04692. Sign in. We're trying to call Tanya. It's a fault there. And is it a fault there? Is it a fault there? Tyra mzee, Tyra inyoka. Tyra inyoka chai. Iyo, let me do my vouchers. Voucher top up.
Bitcoin. I wanna put my Swedish number. Kundoshandisa apa iPhone 0790469. Asinofana kushandisa imwe number. Sezvo number kushandisa imwe number. I think so. Can you look? I'm looking. Ayewa, ukadaro, you have to contact them. No account configured. Those are inenge chitanofana kutoisa number dzako. Allow. All right, allow. Ipe time inozoita. Ipe time. Send address or sikazwa unoita ininda kwenda panapa. Ipe time unomboita uchibuda ndo zvanamboita. Unomboita uchibuda ndakutombodzokera futi. Taura apo ndotombodzokera panapa. Unomboita uchibuda odzoka futi. I think inenge chida ujena. Hands enter number or address. Ini ndodaita top up ka settings. 0. Aiwa. No account configured. Iri kundita seven. Oivura futi. Number one, and can I chiti no account as configured. And I pakanzi assistant. Wonoita sign in. Waisa number dzako dze phone. Waisa number dzako dze phone. Papo ndi kutry kuisa number dzangu. Sanambo shandisa pana imwe phone, I think. Adzisi kuita nyaya kuti ndaidzita katu. Let me try again. Kanza ramba nenda kuchinja phone. 079 0469291. Sign in. Network connection. I think it's 1. Just hold on, guys. I have to put another number. And this is number Dorin. I have to put another number. Just hold on. Anzi, Madam Boss. Aiwa, tidaro ipo pamwe anoshanda zvekutsimbidzirana. Ina handigone zvekutsimbidzirana. Taura chokwadi ini handizvigone. To tell you the honest truth. Kandidai ndoda kuisa namba dzangu. Ndiani tanyakura sikana. 0790469291. Ashida mbonzwa mwana wangu asikana kwa hilo. Yes, yaita. Verification code. Yaita. Katishimirira namba. Yaita. Not a raw time name. Katisi code. Yatura code 61939. 61939. Verification code yacho isati yasvika inda. Yakutora time kuti isvike verification. Ndakamirira verification code isati yasvika mufungi. Kuenda iri kutora. Saka toda verify tofona. Hands queen muri sei ndiri munyasha sweetheart. Ndambofundira mwana wangu. Zvino iri kunonoka kuita verification code kana kuti network yangu here kana. Sanduka tinge tavi kunonzi kutaura apa. I'll give you all the details and you go and check link. Deep link here. 619. Anyway, guys, I will call him privately. But we don't go to tell anyone on private. I'm down with my secrets.
I'll do it. But Taura Up, guys, there will be Taura Up in July, and we'll be pushing that. And Munwes Taura Up. It's and everyone came. But Tatelicious, you know, it was not meant for you, and people decided to do what they do. And Tombo Mirira Tombon's go to thank you. Thank you. Then we thank God. Kanaka said, thank you. Life moves forward. People move forward with life. And Imimi, I love you so much. And don't be quick. Hey, I think now you now know the picture why I was calling myself an international brand ambassador. You know, so you wonder what's happening. But anyway, that's life, guys. And you are just special. Nyangwe ndine BP unongondina kids asakataura ayewa inakunetsa phone yanda download Taura app ndo inechi ndo yandiri kuitira live. Sikandofunga haite manamba 2 here kana kuti poza haina mvua yapinda, you know. I was waiting to verify. Kanoboshandisa code, but code ya inoshanda 15 minutes, valid for 15 minutes, which means ya expire code is 258 90. Can't input try. Hakuna ninge yasvika. Hakuna code yasvika kunoku. I don't know why. Hakuna code yataenda to 0. Can't put 0. Yes. Yeah, wait. Please wait. I think it's just loading. Just loading. I miss my son. I so number I don't know. It's on click. But anyway, we'll deal with it. Tonya so it run through, you know, and details in Tonya so my package and pharmacy. But you now have a picture. Then there is another company, and then change to Selama Wines Ayo in July. It's a Zimbabwean company, Yakatangama Wines, and I'll be the brand ambassador of that company in July. I'm gonna start all these things in July so that they get digital rotations. But everything is in the process. Yema Wine Company teaching in the process of speaking terms. But Taura Up already that on to me through my vouchers and I can sign, and things are happening. So you know, sometimes you are not given what you want where you expect, but God will always raise what He thinks is good for you. So I think this is good for me, and I'm grateful for that. Night shift yaramba irinas ndabva kubasa one so watangira live pamse ndanga live nditoti basa atenge you bad ndopidza choda kutongochuka zvekujika ndowata amwari kuenda kubawa stanita mangwana ndisikunda kubasa sida mukanchita garden ainambopinda anyway inini I love you so much chirega indirara nditika nyaradzo tongomirira kuti pamwe wachati thank you, but in zvangu I rest my case and chani zvekuita zvakawanda haunyengerere kudiwa kunofanira kungoita natural kuti umve wadi wanyengerera kudiwa. It doesn't work like that. Unofanira kudiwa natural, unofanira kurespect natural, because you know you are worth it. But kama kuzoita kuti ndinjidei direspectei nditei thank you your way tadi imedwereka ndimanye ntauri nemwana wangu I love you. Good night.